Wisingana apinda mdani Mr. Phil vapinda mdani Dr. Tawan vapinda mdani. Manga muchizviziva here kuti mukoma Louis Ngara vazviita zvakare. Ehe, vane nziyo dziri kupisa zvikuru. Kamwe kambo akanonzi Dada nemudiwa wako featuring Seke Mutema. Vamwe zvavo vane vadiwa vanovada vanogara vachingopana matoni, vachingopana malavu, vachingopana mahatsi. Kwozotiwo zvakare Taungara akarowo kake kanonzi Usarasa Tariro kanowanika zvakare pa YouTube page pa Louis Ngara. Usarasa Tariro, Usarasa Tariro, Usarasa Tariro, Usarasa Tariro, Usarasa Tariro, Usarasa Tariro. Mayenda tichandofuzwa makabatei Chanotongwa kamwe kambo zvakare kanozipa. Louis Ngara aimba zvakare nevaimbi vakati wandei. Dr. Tawanda akarova zvakare navo, akaridzawo zvakare nakudzinya kudya. Anorova zvakare amapiano, manga muchizviziva here izvozvo. Nakudzinya kudya vakarova kambo kanonzi Bye Bye Nhamo. Akagoridzawo zvakare naJohn Munoda Wafa. Kana muchida kuzviwanira nhapitapi dzatataura idzi, vista YouTube page ya Louis Ngara. Lakuti ndikuchenure ndikusunungure uchenurwe pahama dzako idzi nai vabve bundu riri nhasi ndio zvada kuti murume wenhasi uyu acheneswe ita kuti nhasi ndio zvada kuti ndinge ndicheneswa ndida kuti zvora nhasi ndida kuti ndicheneswe nachamunorwa parwaringira nachamunorwa charwaringira nachamunorwa parwaringira nachamunorwa charwiringira chamunorwa parwaringira chamunorwa parwaringira parwaringira. Alright, kana kuti demberere. Ehe, chichiti nhasi dati ndicheneswe na chamunorwa demberere. Ya ndida kuti ndicheneswe na chamunorwa demberere. We kumzarabani. Kumzarabani. Mbukuma demberere. Mbukuma demberere. Haleluya. Day 5. Day 5. Tadzoka zvakare mumusha weDomboshava. Ndofunga nhau iyi makanzwa kufamba kwataita nayo. Tichibva uko Gogo vane zvaitaura vakataura kuti aiwa nyoka hengonzi kachi. Saka nhasi ndozuva ratauya kuti tinzwe kuti Gogo vachati kudii, vacharatidzwa chii pamweya kuti nyoka iri kubatika here kana kuti kwete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sihlobo esithandekayo siyalibingelela nthemba ngokukhuluma esakwenzayo ukuthi hayi sizaphenduka phela day 5 ukuthi siliphe i-update ye-final yakhona inyoka ibanjwa. So sibili ukuthi sizobona ukuthi ugogo uzakwenzani, uzayibamba njani, uzayibiza njani. Elami igama nguThando class. Saka atingadedi kutaura zvakawanda zvakaitika munozviziva. Asi Gogo vati izvo inini ndichibva panapa pachauya vanhu vakawanda kunyanya maprofita achauya achiti hamuna kuita basa nemazvo nekuti vanhu tine maonero anosiyana. Njengokukhuluma kwenza ugogo ukhulumile lakhathesi ukuthi esuka lapha kuzaba labanye abantu abazabuya befuna ukuzotshengisa labo amandla abo ukuthi bona basebenza njani benza njani. So lathi simelele ukubona ukuthi kuzahamba njani. Senguva dzese muri eZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Paita huku kasi huku yanga ni black and white. Yanga black and white. Kasi yanga katafanika kutafanika kurindira so yanga muchikomba so. Kasi yanga kata side madokero. Kasi ni mchochoro so. Andika. Huku ya sanduka veta nyoka so. Evede. Opisa sapeza kana. Kasi zanga ziri pa side hapo. Nikuti uko ndiko ndakaisa divisira chiko.
ndinokumbirawo kavakomana tinokwanisa kuti tiende ipapo panzvimbo iyoyo yamukutaura izvezvi ande vakomana tine nauya tiri kutsanangurwa yehope varota nhasi uno saka sekutaura kwavari kuita taakuda kuenda pavati vari kuda unondiratidza ndipo pamakatotora ivhu riya munaro rakanaiwa nemvura saka toda kuti titore badza mukombe vakomana vatore ivhu mukati muno mawakatsika iwe madzibaba noti vane hope dzavataura ehe eho mushonga yedu yese iripo ivhu renyu munaro amuna kunetsana here pakurara tichiwirirana toda kuti musumuke munditorere masaga ayo chinhu chese chikavharika muye nazvava bhaketi iro masaga ayo zviro nechecho muye nazvava munokwanisa kutovabatsira vakomana kama kutora zvinhu zvenyu wene kuno musende nekuseri kwagogo wene kunoku vano wene kunoku wene kunoku rongedzai muchiisa pajira jena take kutora gumbezi munyatsa kuri bhedhenuro musarongedze sezvazvakaita kudaro musaise torai gumbezi renyu pete muse pamusoro peichochocho fugai meka kana kupetera pamuri mosoti ropetwa itai zvokuchimbidza kana kuti ngorisa riitei sori bhedhenuro nyoka iri kukwanisa kuonekwawo nevanhu vese here cherekanzi yadedzwa kana kuti tidairei kuonekwa nevanhu haioneke paninoonekwa zvemumhepo zviya akakutsanangurai ndinenge ndichingoramba ndichitsanangura handidi kuti muzoti vemapipi kana kuti vemashura madzibaba muri kuzvinzwa ine handikwanise kunotenga nyoka kuti ndiuye nayo ndiikande kuti muone muri kunzwa shona yangu ndiri kuda pane mudzi mushonga wekuti vadedze nyoka vanawo mudzi wemuti iwoyo ndofunga kana vane chamba kurere kwatikatora mishonga yese yavanayo tu kana kusiri kure taakuda muti yese iyoyo pasasare pane mudzi ipapo vauye vaite chaizvaizvo muone zvinoitika vega vachiita nokuti mukati nyoka tipinde mba ina handite mapipi handisi kuita mapipi kusvika ndapedza padombo ndiri pano toda kuti tione pane mudzi ende handina kana mushonga wandauya nawo kuti tifuridzire kana kuti tidi tikushandisa mushonga iwoyo zvinhu zviitike makatarisa muri Zimbabwe ndo nyaya iri kuitika panapa asi pabva pasvikawo vana madzibaba vasvika vachiti vari kubva kuguruve vatikumbira kuti hazviitere gogo sezvo gogo vanenguva vachishanda nyaya iyi isi timbopindirawo isi tinongoda 10 minutes tinenge tatobata nyoka iyi tatogadzisa madhirese muli yeZimbabwe iyo phela indaba esilayo Nthembali yabona ugogo beseyenza umsebenzi wakhe kodwa kuthutshe phela abanye abazithi ngomadzibaba singazwisisi ukuthi benza ngokwani kodwa bathe
Hayi phela ugogo yena selesikhathi esenza indaba leyi sebecela labo ukuthi akabanike i-chance bayenze umsebenzi wabo so bona bathi akuthathi isikhathi 10 minutes babe sebeqedile. Gogo havana kupedza basa asi vakumbirwa kuti isusu tiri veguruve tikuda kutoenda izvozvi saka in 10 minutes time teta tobata nyoka vanhu matoparara. Ugogo phela kaqedanga umsebenzi bona bacelile bathi thina 10 minutes sesivamba inyoka vele sokwenzile ngoba bathi bavele khatshana egurubu ukuthi bazoyenza indaba leyo. Hongo kamuri yeZimbabwe ndofunga maona video ragogo basa ravaita mariona. Asi yezvinezvi takuda kukusanganisa ina naMadzibaba hanzi izvo imbomirai gogo Mbona zvacho 10 minutes nyoka inenge yabuda kuphela leZimbabwe nthemba ngokukhulumisa kwenzayo nthemba balaleli program ngemuva sakhuluma sachasisa ukuthi thina abantu abafuna ukuncedisa kasiyali kumbe kasilivaleli phandle nxa wena uzizwe ufuna ukuncedisa ayilikhululekile ukuthi libuye phela ugogo seqedile umsebenzi sibona phela uMadzibaba la efika esithi hayi ngizokwenza umsebenzi. Atingati ndeve fake tuda kuona basa ravari kutiitira kuti vanorisvitsawo papi saka mhuri yeZimbabwe nguva ino taakumboipa vana Madzibaba vakwanise kusangana nasekuru vakwanise kusangana neveruzhinji tione kuti vanorovawo sei ndima iyi nyoka inobatwa here. Tina phela soke siyekele lathi sizalipa silipe sibone ukuthi kuhamba njani njengoba yena ethelayo yancedisa ufuna ukubona kodwa iapproach asitshele yona uthe yena uzobamba ukuqeda konke so simelela ukuthi sibone ukuthi uzobamba yini kuzohamba njani. Rango zita ndronze Andrew Neshamba. Elami igama nguThando class. Senguwa dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media. Taking you to another level. Pamusoroyi indakamira panapa zita rangu ndonzi Chamunorwa parwaringira repakuberekwa ndinobva kuMzarabari ndikwandinobva ndauyawo kuzomira panapa semubatsiri seshoko randakanzwawo panharembozha kandi pafoni tanzwa kuti pane dambudziko riripo riri kudzudzawo saka tangototiwo tingobatsiranawo ini handisochi vanhu ndiri munamati ndiri mupostori muprofita tikunzwanana ndinopinda chechi inonzi Zimbabwe Faith Apostolic Church Mission hedhikota yedu iri kuguruve kuruvinga kana muchikuziva ndo chechi yandinopinda saka zvingakunetsei kuti sei munhu wachinoyo akapfeka bhutsu handisoko masoko ndiri weZimbabwe handitika zvandirizvo zvinezvi ndo mashandiro andingoita ndakangoita izvo zvandakangoita izvo zvinezvi asi kana tiri pachechi tinopfeka madust coat ayo kumapfupi machena ayo kana tiri pachechi ndo zvichongo zvedu zvekuchechi rufaro mamuri ndo zviripo saka nekuziva kwenyu nekuona kwenyu zvamakambonzwa nekuona nekunzwa pamusoro pezvidare rezvemusha unoyu zvimwe zvichitya kuti nhasi manga muchingozvinzwa nekuona zvichiitika apa ndikutaura maringe ndakaringana nevezvemusha unoyu nai nhoroondo dziripo dzamanzwa nekuziva saka ndiri kunzwa kuti ava vanotora vanoshanda nezuva saka handizive kuti pangade kuti nditsanangure kuti titangire here pamatare here kana kuti totangira papi
ndatenda saka ndavunza ndinotenda saka madza ndavunza varidzi vomusha ichokwadi aiwa kumasimba ndamwari habve kumwe ndatenda zvangu saka chiripo ndechekuti ndichanamata ndanamata ndonzoti kudenga kunenge kuchiti kudi ndotangira papi chita haleluya Amen. saka haleluya zita renyu baba nere mwanakomana nere mweya mutsvene ishe jehovha ndinouya kumberi kweuso hwenyu mukati menguva ino madeukazuva ano kekutanga kupinda mukati memusha uno ishe ndinokukumbirisai tenzi chekuita hapana ndiri munhu wenyama ndakaberekwawo nembereko yezviri handigoni ndokumbira goneswa nemi kutungamirirwa namweya mutsvene ngirozi ndinokukumbirisai jehovha kuti mwari huyai netsitsi nengoni dzenyu pamusoro pemusha kudzudzwa kutambudzwa kuitwa hwayana dzenyu ndimunoziva zvikuitika zvose mukati medare remusha uno ndinokukumbirisa ishe mwari wavanhu vose murwiri murevere musununguri mai mariya magadharina mbereko huru ndachema kumatare kwenyu tinzwirei baba chitinzwiraiwo ngoni ndinokukumbirisai tenzi aiwa baba zvekuti hapana ndinokumbira simba rekudenga mweya mutsvene wenyu mwari titungamirei tenzi baba nemwari chitigonesai ndinokukumbira ishe mwari wavanhu mwari wavaranda muri iri pano yakaungana yose matambudziko zvaaripo akasikwa nemi anopedzwa nemi ndimi zambuko zvakare ndachema kumatare makuru mwari tibatsirei ndinoturira zvose mukati maokwenyu kasingagumi zita renyu baba nere mwanakomana nere mweya mutsvene ishe vanoera amen ndinokumbirawo mvura mukomichi mvura shoma shoma Kumbura mvura mukapu. ndoda kueresa Mvura chaiyo mvura chaiyo. zita renyu baba nere mwanakomana nere mweya mutsvene uyu mukombe takabata mukati meruoko rwenyu tinokumbirisa ishe mwari wavaranda tinokumbira tenzi kudenga mwari wamasimba muri yatambudzika kwenguva refu tenzi kudenga zvikuru sei chavangaita hapana ndinokumbira simba rekudenga mweya mutsvene wenyu mwari pindirai jehovha vatambura vatambudzwa kuva nekaidzwa tenzi mhepo yakaipa mhepo isina kunaka ndinokumbirisai tenzi baba mwari wamasimba mbiri kudenga mbiri yemweya gwanya rokona mwari wavanhu vose ndachema kumatare makuru baba mwari nzwai tsitsi mukombe ngauchiwa mvura menyu ndoemba neni kasingagumi zita renyu baba nere mwanakomana nere mweya mutsvene nera jesu amen Rufaro mamuri nawo yangu pandiri kuitangira ndipapa apa ndikutaura ndinangana nevaridzi vemusha uno naye kuda kuti mona tinzwisa zvakanaka ndikunzwika iri andishedzeresa nawo yangu ndinoda kuitangira apa nhau iri kumhanywa nayo kana kuti nhau iripo ndechinhu chinonzi mushonga fara mamuri muri kunzwisisa nhau ndechinhu chinonzi mushonga mushonga usati uri wekusikwa nhau asi uri wekutsvaga muri kundinzwisisa nhaurwa inonzi mushonga iyoyo yabata ndiri kuoneswa ini pamushonga ipapo zvikuru sei pane mashandu apo pamushonga ipapo mashandu apo acho manje ndekuti wakabata iwe uchiti uda kuita zvezvekurima mbiri pekunzi ndinorima haleluya
asi mbiri iyoyo hazvichaperera pakurima chete kwete, zvakubata makawanda wanda. Saka nhau iripo ndeyekuti inini mushonga dumwa uri mushonga, asi mushonga iwoyo uchishanda mabasa akasiyana siyana zvane zvabarwa zvakawanda wanda, asi kubva pachinhu chinonzi mushonga ipapo. Zvakamira semamiriro iwayo zvakubata-bata zvichitenderera mukati merudzi nevatorwa kwese, asi kuperera murudzi bedzi nekuvatorwa kwese. Kugona kudzoreredza kana kuti kutsura hazvichagona kutsurika, nekuti zvikuru sei ndo zvazvatove. Faro mamuri zvino kana chinge pamira semamiriro iwaya, andiri kumisidzwa nyika, andiri kuoneswa ndakamira panapa kudai so zvikuru sei. Ndiri kuona mondiregerera, handisi kuti ndingatenge kuti kunge matauro angu mungandibatire nepasiripo. Handisi kushora kana kuti kudupikisa kwete, asi kuti ndoda kuedza kuti nditsanangure zvinobatika nai. Mushonga iwoyo ndichitarisa inini kudai so zvikuru sei. Vamwe mutasira kuti mimi panofanira kutorwa nyoka inobva panapa kunonosvika uko, handizvozvo. Aiwa, ndati vamwe ndati ndinzwisisei, asi handipo. Pakapiwa munhu mushonga uyu changa siri chinhu chinotyisa kwazvo, ngori mushonga. Nekuti imimi apa makanzi ndoda kukuti imimi mutakure nzou muende nayo mune bvume here ipapa imima. Asi ndakati uyu mushonga uyu munosvogara nawo pamba penyu, asi tange mapinda nawo muimba yenyu yamunorara, moisa kumusoro kwenyu, motora magumbeze moisa pamusoro pawo. Asi pane zviri kuseri kwayo ikoko zvamusana kunatsanangurwa imi kuzoti aiwa ipapa pane chinhu chihombe ichocho zviri kuseri kwayo. Pozonzwa kuti panakafamba nezuro akaona nzou, nezuro manheru akaona nzou. Haleluya. Nyamba mushonga uye ndoda kuti mutibate pakanaka kuti tinazobatana tese chienda tese ipapo. Saka nhau yacho pairi manye ndepekuti zvikuru sei zvakubara zvakawanda wanda. Pamwe kumba kwava pautoonekwa ngepine nyanga, kwava chidhoma, kwava chakati, uyo autupa mukadzi, uyo mukadzi vakurarwa nawo pasina kubvumirana, pasina kuwirirana, asi kubva panhaurwa iyoyo yezvemushonga iyoyo. Varo mamuri ibva panhaurwa imwe chete iyoyo. Saka ndichiti wabara zvakawanda. Saka inini panapa ndoda kuti kana kutoti tifambire mberi kana kuti tikwanisa kutogumira ipo pano pacho, ndimi munenge makuzondudza vemhuri kuda kuti vauya vaya vemhuri. Inini nhaurwa yangu ndakatomirira mhuri endera mberi, ndatenda. Nhaurwa yangu iri pakuti inini ndiri mubati. Haleluya. Kana Mwari vandipa kuti tora ichi ndinotora. Haleluya. Asi ndakanzwa kuti pamunhu uyu zvaane mushonga kudai so zvakamira zvakati denga kuno yanjeri choita ndobva ndatedzera zvinozarwa kuti chiita izvi. Haleluya. Zvino pakamira semamiriro iwayaya, takuti tora sengozi, tora sekaranda. Haleluya. Nekuti yakudzudza munhu wese, nanga asipo zvichiitwa nepawakatora pacho, anga asipo mumwe zvitoda anga asati kwatombobarwa zvakupa minyama mudzimba dzevanhu, kusaurana nemadzimai enyu, kusaroora zvese papo. Saka ndikuda kutaura ndichiti inini zvikuru sei handisida kuti inini nditore kana kuti ndinobata inini kwete. Ndoda kukumbira kuti inini zvikuru sei nyakutanga nhau iyi
nyakuromba mushonga uyu. Haleluya. Ndichakumbira zvidiki kuti anenge achitaura achitedzera inini. Ndonge kana achibvuma kuti akasa kuzotedzera inini mumashure mangu. Asi chekutanga ndenge ndichida chipfeko chimwe chete kana ingave hembe, kana ringave sokisi, kana ingave heti, kana ringave juzi. Chipfeko chimwe chete chewe ukama. Pozotorwawo zvapeno zvevatorwa kudidzoti kuvarandakadzi. Haleluya. Zvobva zvaiswa apa. Yakubata mushonga wewe. Ndomuudza inini mazwi anenge achitaura iye achishedza mushonga wacho newo. Ipapo zvikuru sei. Ndingada kuti ipapo zvikuru sei inini todyera minamato. Sandati tiriwe minamato. Todyera minamato. Mushonga uyu asati ashedzwa. Haleluya. Ndokokorodza zvese kuti nhaurwa yaifamba iri panhaurwa izvomurandarume uyu. Uyai makasununguka, chiuyai henyu, pana tenzi wenyu, chiuyai henyu. Iye achitedzerawo inini. Ndokuti ndinoda izwi rake iye. Vanhu tese papa tobva tapasuduruka. Kuuya kwemushonga iwoyo wauya ipapo pane mbatya idzodzo. Kuti tikozoziva kuti mushonga wewe kwauya ipapo apaende munhu kana achinge kwasvika. Tese tinofanira tozopasuduruka. Panzvimbo asi uyu murume wewe anenge ari pedyo pacho. Haleluya. Mushonga iwoyo neusakatirwa hwayo hwese. Nekuti kana iri nyoka yakadimurwa musoro kuno kwachino kunosara kuchitamba asi yatofa kare ipapo. Naye kunotamba zvakano kwese asi inenge yadizva yeni yafa. Haleluya. Neusakatirwa chene ipapo hwese ipapo zvinofanira kuti pamba chakadziye toisa mitero ipapo achine ipapo. Vanhu vese chedu kuona bedzi. Haleluya. Ndinokumbira kuti ipapo achine ipapo zvikuru sei kana mhepo iyoyo yasvika ipapo pane zvinofanira kuti zvinge zvichiti. Haleluya. Nekugumbuka nekutsamwa nekupirwa kwazvene asi ndati kutsiva ndekwaMwari mondiregerera. Kutsiva ndekwaMwari naye. Anotamba nechakaipa firi yake iri mune chakaipa. Anotamba nebanga firi yake iri mubanga. Munhu auraye munhu anoraya munhu ndiMwari. Haleluya. Ipapo zvikuru sei kutsiva kwaMwari kunogona kuvepo mumashure mechitiko ichocho. Haleluya. Asi handizoti zvakaitwa nanhingi. Kwete ndati kutsiva kwaMwari kana kuti kupindira kwaMwari. Haleluya. Saka ipapo zvikuru sei pachitiko ichocho ipapo kuya kwemushonga iyoyo asi kubva pachinonzi mushonga chakarombwa ichocho neusakatirwa hwacho nehwese iwoyo. Pachitaurwa mazwi iwayo paunouya nyakubata anga tozototi oya mushonga uya. Vamwe se mimi amuoni asi iye ndianga zoti kwasvika manje njeje manje chasvika manje afa nekubva pedyo pasandati imi vamwe se munosvika asi iye afa nekubva nekutsamwa kuyo kuti kundifumurisa pachita chevanhu zvisina kuwirirana kuzodii uyezve kuzofamba sei. Andakusumwa izvozvo zvafamba sei. Saka unotsamwa mushonga. Haleluya. Uyezve pane muko zvakare. Nerupfawo rakaiswa pamusoro pezvenyora pamusoro pezvemutumbo kwake nekuzoitana izvi zvokuti pasina chibvumirano apapo. Upenyu hwake chema ikokoko kunogona kuzove kufara naye. Saka ipapo zvikuru sei
achitaura iye kana mushonga achinge kwasvika panzvimbo yachine iyoyo panofanira kuti paite chitaridzo chikuru vanhu vese tichiona panofanira kushona. Aleluya. Panofanira kunzwa kushona kuti panofanira kunga kushona chako kunofanira kunzwa kushona chako chaiko ozoti chikara cheche chadii kana kuti hazina kubata asi kuti ndoda kuti nyaya kuzotaura chine ashidza kwake asashandise vanhu kuti ngaazvishandise iye pache zvake. Aleluya. Mosva kumwene wainaye ipapo zvikuru sei nekutsamwa kwekwewo norova panakambona panyorova mheni chaiye kuti takaiona vamwe vakatomborohwa pana pandii. Saka ipapo zvikuru sei zvinogona kungoitika ipapo. Aleluya. Patanga kushona dzimba dzedu kwatinogara vamwe vanogara chimwe chete chero kadhende chero kamvembe asi kari kemunhu. Aiyo kwete kuti avachateka wewe kama wese chipfeko chake chimwe chete dzimba dzakasiyana kana mumwe anogara uko mumwe anogara vari padhuze gavatora zvino pandiri kuitira apa kapa munhu zvandira ndichiti panenge pachishedzwa tushinda tuite kwete takadimbudzira ka tekasakaita sezvinenge chitaura zvachinezvo nedzimba dzedu kwadziri apadi kudimbudzira manje vatatu ndoda kuita kuti zvinhu tipinde nemo. Aleluya vanhu vaMwari. Aleluya. Toda kuti tiite zvinhu nemo pane kudimbudziraka asi tisina rwendo. vakadzi vane mazambia ka aite mufana zvakaita kuti ava handingi parudzwa munhu wese here. Aleluya. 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 Panapa hapasudzwa munhu wani ka hapasi kudzudzwa munhu wani nai parodzudzwa uyo podzudzwa uyo saka imimi makandipana pa mimi mbatya mbiri zvoreva kuti ndo vanhu vachine here tuivava chete. Hembe iyoyo inenge isatodzoki unzwa meni inorova baba kutotsva zvinototsva meni inorova hapana chechino kutoreka inini handisi kubata ivo ndovachashedza mishonga yavo ndochaita zvisezvo ndocharova iyoyo ndopisa zvese mbombombo ivo tozoita minamati kuti taura miti zvakadai zvodai zvakadaro hapana chiri kudzoka pazvipfeko zviri kuya pakafa mazambia kadzi yokamawisa hembe dzedu kudiwa yokamawisa hembe kumbira kana mazambia gawa kana yokamawisa hembe kudiwa kama
Domba chikaredzi dzeo kama dzese ere. Tati munhu kuna nemukadzi kana mwana wako iwe aine ropa nava ndo vanhu vachozvo embe imwe chete imwe nekuti ari kudzudzwaka ndouyo nouyo muzukuru uyo mwana chakati saka ndira mumba imwe chete pamunhu wega handitika iye muridzi wachina ndiye achashedza mushonga wake wouya apa muchaanza kutoshona yorova semheni apa zvose hapana mbiri kudzoka apa zviri kuita zvese izvi nhasi masikati machena kunoti usiku handishanda usiku mushanda masikati musajaidze munhu musakorese uroyi hapana munhu anonzi haagoneke munzwaka hapana munhu anonzi haagoneke munhu wese akasikwa naMwari anobvisa mweya ndiMwari futi anotubu mweya wake Mwari anotuba mweya wake ngadziuye hembe dzacho asina kushandiswa akabata mushonga wake mushonga ukatoka ndobara zvakawandawanda azhinji vanoroya nemadhara pano ngawauya pamuchapalapa ngawauya handitika zvimwe zvinhu zvinoitwa mumwe munhu nekusaziva handitika saka imimi sunukei kwandiri imimi ndosunuka kunemi tese takasikwa naMwari naye imimi makasukwa naMwari imimi ndikanasukwa pinani naMwari handida kuti titaurire zvinhu zvimumba vanazviti hamino nezvina kutaura natega handitika titautaura pajekerere handiti ava yose ava tinenge tinawo handitika imimi makatora muine chinangwa chezvamada kutorera handitika asi zvikuru sei imimi pamakatora imimi uri mushonga iwoyo zvikuru sei pamushonga iwoyo ndinoda kuti mugodobvana kuti hongu here kana kuti kwete handiti matora mushonga iwoyo imimi zvikuru sei imimi asi mushonga iwoyo ndikuona ini kuti kudai so itange semukadzi nemurume ndikuona imimi momera semurume iwo ndiwoita mukadzi wenyu handitika aleluya teerera nditaura panapa naye tindokira iko ndoda kuti titaure zvinenge dziko handitika baba ava vatora mushonga ava vakatora mushonga vaine chinangwa mumwe munhu anotaka pakutora unenge uchiti zvakandinakira naye havana mukadzi ka vakatora mushonga iwoyo mukadzi wavo puremega nekune vanhu kuti zveshuwa inini ndakatora mushonga ndiye mukadzi wangu taure kuvanhu chokwadi ndakatora mushonga ndiye mukadzi wangu ndiri kupomera here akwete leadership with any side great fero state ndiri kuona inyiniwo muhana mako muri kunyunyuta pamusoro pekumbuya kuita vanhu pano pachinzi pari kushandirwa zvekuti chatoda kuti zvinhu zvibatwe ehe mirai makadaro asi yokunyunda iyo yakuri kuitika zviri kuitwa zvinenge zvichiitwa asi handizvo pari kuya vanhu panapa uyu murume uyu ari kuti
pana pake inini chekutanga inini ndanzi tasona hana yake uyu ari kuti kwete saka zvinhu zvinonesa chitira kuti ndikati ibvayo panapa vese imi hapana feki ibvayo panapa asi kuti mahana make uyu mweya musana inini uri kunditi ari kuti hapana chakaitwa panapa murugateseo saka iwewe wakasununguka here kuti iwewe inini iwewe haufana kubata chinhu inini ndisabate chinhu handitika asi kuti toda kuti mbachaka dzese idzidzi toita minamato handitika ndichita newewo tiri vaviri hama neshamwari vese ava vachiona handitika ndoda kuti ndikuchenure ndikusunungure uchenurwe pahama dzako idzi nai vabve bundu riri nhasi ndozvada kuti murume uyu nhasi uyu acheneswa uyu ita kuti nhasi ndozvada kuti ndinge ndichicheneswa nachamunorwa parwaringira nachamunorwa parwaringira chamunorwa parwaringira parwaringira orati kana kuti demberere ehe chichiti nhasi da kuti ndicheneswe nachamunorwa demberere ndida kuti ndicheneswe nachamunorwa demberere wekumzarabani mbuku mademberere haleluya narwa yake murume wenhasi uyu handina zvinga kuti uyu munhu uyu imimi muzomuti zvoti akasviba murume uyu nhasi ari kuchena haleluya gara pastori nhasi ari kuchena murume uyu inini handite chivande handite chiwande handipinde mumba chiro kandishadza papa iwo inini handiende mumba mako haleluya ukananda kuti pinda mumba mako yokoyoka unenge uri kutoti uri kutovengewa kana kuti uri kuroyewa kwete kuti munhu akabata wewe akazvibatira handipinde mumba mako handanguva iyoyo haleluya ndozvitira pachena unoshedza iwo wakapiwa iwo uri mushonga kudai so unouchike chimushonga wako haleluya zvinhu zvinyora kwazvo panongofumurwa haleluya hazvifadze kuti baba ava kuti mangwana moramba chikuti akasviba vamwanu makutotadza kutenda pedyo nawo ava baba muchingoti akasviba haleluya pamwe pachene mumwe munhu chache akarwara kamunoti ndiye uye haleluya vavengi vamwe vese vakuwana nzira yekutopinda naye chinonzi iye chite iyeye uyu murume uyu hazi chete uyu munzaka pane vamwe vacho apa ndatenda saka murume ndoda kuti nhasi unge uchichena handitika wachena vanhu vesewo unonwa wawa aunowawaka kano makamonawo pachitoro kana kuti pamastoro pai munomutengerawo dhiringi haano hake wawa haleluya musare muchikomuti ani uyu kana handite kwete munhu wosewo haleluya asi ndine urombo munhu wamwari nai wakasikwa namwari wakabata zvakare chinhu chinonzi mushonga mukati memaoko ako unofa nguva yako inenge yapfupi ndiri kutaura ndiri pano naika nhasi dzati chii nai ndine urombo murume akabata uyu munomucherera uyu haleluya nekuti tapedza kuti achikamiti ndichaisa mhiko ndasina kutaurira pamusha unoyu asi zimirira munhu wese weukama wese haleluya tichazoisa mhiko haleluya kana kuti ruzhowa runorambidza kupinda nekubuda kwechakaipa kana munhu akauya achimuti iwe zvezveora tanga patsva tanga patsva pedza manje zvinezvi tanga paipayapo ungacheneswa kewo saka iye apa chini bhomba manje haleluya munhu ye akutomuurayisa angobata chireso waenda asina nguva yekusirorwara yeye anenge akatorwara kare ipapa zvese zvinenge zvakatopera kare haleluya saka ndinokumbira kuti iwe unenge uchizotedzera inini handitika izwi rako rofanira kusumukawo inini ndakati haleluya iwe ufanira kuti haleluya handitika
inini ndikati mushonga uya iwo kana to mushonga uya anditika ehe saka chiripo ndechekuti tapedza kuti izvozvo chada zoti uzoshamba tsoka dzako nemaoko ako ini dzangu ndobva ndashamba nemaoko angu semubatsiri wako wachini anditika mvura iyoyo tese apa zviri pajekerera apa panocherwa kakomba apa mvura iyoyo yesukwa mukakomba inini ndikazoteura vanhu vese apa vachinzwa toti ishe tapa chitsidzo pamurandarume uyu akabata chinhu mushonga zvakare mukati memanjya emaoko ekwake mukati memaoko ake ishe zvine kodzero kutongera rufu pamuri bvisa imwe yawe inoti anenge akuzotambudza vamwe vanhu nevasina mhaka vese nai pakajeka ka anditi ndatenda ndoda kuti kana achinge apa haleluya haleluya ndoda kuti iye ega agozotaura haleluya kana achinge tataura apa tinamata tishedza paitika zvinenge zvichiitika iye ndiye achapupura kuti chokwadi chikamu cheche chapfuura iye kwete kuti nini batashona yangu ndatizvo kana tinge tapedza chikamu ichi iye ndiye anofanira kuzopupura kuti chikamu cheche chapfuura iye kwete kuti inini ndoti mimi mugone kumuchenesa uyu handizvo here nduda naimi kweyo kama chinengwani musatizika ndinofamba nemi wacho nemimi noti manunza vana pandimi vachoka mandunza inini ndatoenga imimi saka imimi dairaiwo neni haleluya yemen night baba ndoda kuti mutore ramunoti bhatyi handitika ramunoti bhatyi renyimimi ruye panapa aiwa chinomera kana kuti chinokudzira imi kuti mimi makapfeka kwamuna chimwe richisiri ichi amuna chimwe risiri iri haleluya haleluya matsamu here asingotisi right ndinokumbira uku tushomashoma ndipatinekapika ufu padhuze kana mukaplate chero mukandiro ufu ipaya ufu nani dishi Ndirazi yangu ndirazi yangu ndirazi yangu andi the red one kisaka kamuna bucket yechimwe chinhu apana chimwe chinero apana chimwe ero apana chimwe ero kuchimwe ayo washandisa iro wantenga ruta ora chingosiya washandisa iro aiwa
Patorwa mvura pakachena ere? Yakachena ndekunwa. Ndekunwa yakachena. Haleluya. Baba ndati pa uyo koyo munofuriza katatu anditika kuti shoma moto katatu anditi itaisa izvo Uchienda umo. aiwa kuti kuenda mukumona sena katatu kapi so anditi ndona moto wana aiwa kweti zorea iwo sia uri Unofudza imo. wana handikutara wana imi anditi Voratidzana right Fugama ise Runyararoka Runyararoko. Hey! muneta soma ukwenyi so anditi munenge mutima dai anditi chikwisa Starenyi baba ndati munofana kutedzera ini Starenyi baba Starenyi baba nere mwanakomana mwanakomana nere mweya mutsvene mutsvene Ishe Jehovha taurisai Ishe Jehovha zuva rinonzi nhasi ndodawo kuti ndinodawo kuti ndichenurwe ndisunungurwe wongo mushonga ndakabata ichokwadi ndindakabata andina kubatirwa ndindakatofamba ndega ndakanoshava mushonga uyu nhasi zviri pandiri ndinotora vakadzi vovanhu ndichirara navo kuvaita vakadzi pasina chibvumirano hapana anoramba ndaonera vanhu vakawanda munzvimbo ino hapana anombondipikisa ndindinozviita asi nhasi Ishe ndisunungurei akudzi Ishe ini nhasi handichauda ndada kuushedza kuti uye pano neusakatirwa hwacho kandi zvibereko kandi zvazvakazvara zvawandisa handichazvidi mumishama zviri imomo uyai pano nhasi muna chiri pamberi pangu ichi chine mbatya idzi uyai musanyare mouya imomu motora asiwo inini ndapota Ishe ndatenda Ishe Mwari ndisunungurei handichabata zvakare chinhu chinonzi mushonga Ishe ndakabata zvakare aiwa torei mweya wangu ndazvipira ndisunungure vanhu ava vokama vese hapana chandida ini chero munharaunda ino ndinongotaurwa pane vaviri pane vatatu nyaya ndeyangu ini Ishe chindisunungurai amen ndoda kuti chitorei upfu manje upfu tangai kunze uko shoma makasoma unofuna kutenderedza daiso kudzoke bafisho chikunyunyurudza sumukai zvini tedzerai mushonga uya
Ne wandu wenyu wese. Wandu wenyu wese. Nasi ndazviramba. Nasi ndazviramba. Andichada ini. Andichada. Ndafumuka. Ndafumuka. Ndafumuka ini. Ndafumuka ini. Ndafumuka ini. Ndafumuka. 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 Uyai. Uyai, uyai. Ndafumuka ini. Ndafumuka ini. Anisina chiremerera. Sina chiremerera. Rango rizita bedzi. Rango zita chete. Apa manje apa makutaurisa handitika muchitaurisa dingi ndira rinenge chiti kuchonga hu nyarara nduti vana pachaunga kuno pachaunga kuno koko pakushona kuno kudaso amuzvinzi koko manje apamutaurisa handitika pachaunga kuno kudaso amuzvinzi koko imimuko ipapa panapudaso pa mshonga ine imo machine mumu haleluya zvino manje imimi kana makakamuchita muchiti wo dasi azvinzwike kama to control kateka kama msingade kuona moenda imimi naye isati muone taurisai zvinoranzika nepa kama venyesa right saka mazwi amunotaura imimi musawane vara ramunosiya kana izwi ramunosiya pamusoro pezvese tanga kubva pagore kuti gore randakakutora gore rakati handitika inini nhasi handichada kubva pagore rakati handichada kusvika gore rineri tiri mugore ripi 2020 munzwa 2022 handitika handiti tiri mamwedzi wambudzi handitika handichada zvakare kubata ndinonzi mushonga itai taurai ndakutaura gore randakatora mushonga 2022 saka zvinhu izvozvo handichazvida handichada kubata mushonga futi zvakare saka zvose ngazvizorore zuva ranhasi zvese uyai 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 vana vangu mese uyai vana vangu vese uyai uyai zvese vana vangu vese taurai sterai zvenyu vana vangu uyai musanyare svikai mukati menzvimbo ino munondonyadzisa zvatakanga takarangana hamusiwo zvamakuita saka mupindire makuenda mudzimba dzevanhu muchinoita zvisirizvo takanga takarangana kuti tirime imi makusiyai zvinhu makuita basa rekuuraya vanhu vana vangu uyai muyo musvike mukati menzvimbo ino zvatakanga takarangana asi zvamakuita chiita makudya vanhu sitakanga takarangana kuti tirime saka chiuyai mukati menzvimbo ino musanyare svikai zvenyu uyai zvenyu pashoma pashoma musanyanye kumhanya zvenyu saka uyai mukati menzvimbo ino mukati momusha muno mamunga muchisvika pese pamaisvika saka nhasi musanyare saka uyai nhasi pano taurai uyai vanangu mukati menyika ino pamusha musvike zvatakanga takarangana kuti tigone kuti tirime tigone kuti tidye tichiguta kasi zvese zvamakazvitadza zvese manga makuita basa rokudya vanhu saka nhasi zuva ranhasi svikai mukati menzvimbo ino mugone kuti tigone tiwirirane saka ndongozisa kwamuri iti uyai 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 mutaura ranga mutaura chiteni uyai vanangu uyai zvatakanga nazvo zvamuri kuita uyai takanga takarangana kuti tirime tidye tichiguta saka zvose izvo zviri makazviramba makanga makuita basa rokudya vanhu asiwo zvatakanga tarangana kuti tiite zvekurima tidye tichiguta saka zvose izvozvo saka pichiuyai mukati momusha uno vanangu uyai unganai muwe pashoma pashoma uyai zvenyu mbichana saka pindirai mukati mazviri uyai zvenyu uyai tanga tichiite basa rokurima imi makudya vanhu saka uyai zuva ranhasi mukati menzvimbo ino uyai tono vanangu uyai pashoma uyai zvenyu vanangu uyai vanangu uyai musanyare vanhu saka zvinowanika mukati menyika
we vanangu musanyare zvenyu we zvenyu pashoma we zvenyu mbichana we zvenyu vanangu pashoma zvakatanga ndakarangana izvozvo zvamakanga makuita manga makuda basa rekudya vanhu makupinda mudzimba dzevanhu zvose saka pindirai saka tungwese kwamuri mwari mutitungamirire vana vangu vauyawo vasundudze bichana vauye saka basa rekudya vanhu mwari saka tungwese kwamuri mwari iwe unofone blue iwe Famba, uya famba. Famba uya kasira iwe. Ye, nyararo kanini. Chipo hivi. Hatuna noise. Dauto mami sai manje koko. Sia tano ni show. Ida soma ukeni. Pashoma we vanangu dzanga takarangana zvamakuita dzanga takarangana vanangu musakunyadzisova kwese Nyararo. saka uyai toni vanangu musandinyadziseka vanhu vakawanda saka pindirai saka mwari pindirai mukati mazviri vana vachiri kusvika mukati menyika ino Themba sihamba sonke okwamanje umuntu wenkosi uthi umthandazo wakhe suphelile, so ucela isikhathi sokuthi ahambe ayodinga umthandazo ukuthi aqedise umsebenzi, kodwa sizathulalela lokukhangela sibone ukuthi kuzozalwa nkomo bani. Ndofunga tiri kufamba tese tiri kuona nekunzwisisa pari zvino hanzi muteuro wapera saka vari kukumbira nguva kuti vamhanye vanowedzera muteuro wavo kuti vapedzise basa, asi motereresa nekutarisisa zvese zvinenge zvichiitika toona kuti zvichafamba sei. Ronotora munamato wasaramba Ayo, zvikasira munochokuendesa kosi yako iri kwanza iri nokusi yako ndoda kuti iwe ndo wane ndite iwe ndo andite pane izvi zvikuti kapa ndoda kuti kuti chiriyada so inda kuti yoshama kwese kuva shandu tange chimwana chigaro kuti tange chimpurwa chije sakada sigara daso ugoshanduka futi inda kuti kazira ngida iwe ndo hano yokubva kubva shuko eso chopjo ndiraza kuzadzana izvozvi endai mutumanya kumwe kunze iyo akakakaika ende ndikumbira zve 45 minutes Isa chicha kuitika. ayo ndinoda kuti ndingachitaura. Haleluya. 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 Haleluya.
baba ndiwati vaombera ikoko ndikuchimbwa krebi naye ivo ndichati omberai saka vakati imbondinzwai ndati baba ndatiomberai ivo vakati chokwadi ndiri kuzvinzwa asi shuwa ndinosununguka nekuti makundichenesa chokwadi zveshuwa. Aleluya. Panapa ndine mushonga miviri wenyoka newegondo waturuka saka hanzi ndinaona pamuhungu saka ndakati chindipai kunoko ndiuse kuvanhu handiti ndopamandaera navo vesarambaisarukuziva mushonga kuti vanawo wegondo waturuka saka tavati mushonga musara segatoziva unofana kusvika kuko une chekuita mudhishu une chekuita mudhishu baba gondo waturuka zvinomupanda mumwe chete. Haleluya. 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 Andi nawo iri pakuti tichenesani tese tingorarama tizvangofanana tese baba vane mushonga miviri yavanga vaisakari muhunu. Haleluya. Wenyoka newegondo waturuka saka vari kunzi vanava zvikanzi tinoiziva saka ndakati gondo waturuka mushonga usina kunaka nokuti unorara nevakadzi asina kubvumirana saka hauna kunaka saka ndiwati ngavakandikofutumwa zvine ukama nekuti kushedzwa kuno kuti unopa futi nyoka yedu se zvimwe chete nokuti pamushonga chine zvimwe chete zvine ukama. Haleluya. haina kunaka yese ndoero pa yachozvo saka aiwa ndoda kupindura ava manje ndomukuya zvinhu zvinodedzwa zvinodedzwa zviri kuya umwiri totozviona zvakanaka ndizvozvo iwe usati nyararai tinokuti mushonga wakaiswa munyengo zvauya tikuwirirana kuti tichaona zvinhu ndizvo takuwirirana teresesa. Haleluya. aiwa ndida kuona iwe Haleluya. zambodzi 10 minutes zvinhu zvinenge zvaitika tokupa dzimwe 30 minutes vayagogo pai asi ndivapa mukana wavo handitika vashakuti ndapedza handitika vakapedza matare avo handiti saka ini naye ndipeoka mukana kana ndapedza ndinokudza kuti ini ndani ndapedza naye kupei pakajeka wani ndakapedza ini varata ini ndagumira apa panapa saka saka chetezvo hamutizebwe nevanhu hapana munhu anotaura itai basa vandamukana ndimizvo apedze voita basa Haleluya. Sanda kuti ndati ini naye inini ndati handisi n'anga kana pana pamusoro pematauro rangu handisi ndati handisi n'anga handitika ndinoshanda nemweya wangu samadza ndati ndinokumbira vaimbi kumbondimiro dzimbo dzechechi ai baba ataura kuti ndine mushongonyoka negondatuka ndiyani handizvinimba tawo iyo rega bhaja ndotona pana mumwe pana ndotona uko panzi mumwe asi baba nayi saka nayi ari kupurojeka wani saka ini ndikati saka baba ini nditsanji kuti imi mekamika tasiro dzenyu mika dzinonopesana nezvamutoto kutana zvinokanebva panapa kusvika uku hazvisiri mushonga
kana muzani mata saka na uika imimi makatora mimi mwesa panyama imimi kai kuti totasira zakadai zviro zvapesa saka mana kuti baba rotera kuti zvikora zveshwadi chami ini zvechokari zveshwadi chafura kuri kuti nini iwo vega muri dzimbune nai sekutaura kwazvanga zvamboitwa kunzanzi hazvitore munguva shoma shoma zvinhu zvinenge zvaitika 10 minutes tinenge tatopedza basa saka ndofunga nguva yakuti rebei apa vakuru sabhuku vasvika pakusimuka kuenda tisingazoziva kuti vaneta here kana kuti vaona kuti hapana chiri kufamba kusazivawo zvedu asi ndo zviri kuitika panguva ino mhuri yezimbabwe ndichemba ngesikati atesikhulunyiwe kuti hayi ngesikati esincane siyase siqedile umsebenzi siyase sibonile sesibambile konke kuyazokurayithi kodwa sibona ngani izikhathi zangkhona ziyenza zisengeza ndithemba lazibonela ukuthi hayi usabhuku seze esukuma ehamba singazi ukuthi sebonile ukuthi akula lutho olwenzakala yini kumbe ikudinwa uthi thina sike sime sibona ukuthi kuzohamba njani. Haleluya, haleluya, haleluya. Takwenda kumagumbo kwenye yedu naye baba sumuka jana shimana na kuti tukatamo pedzisa aba kule munga grade pe sumuka nda wenga haleluya ndati tada pedza chi nyaya dzedu dziye nayi kada pedza nyaya dzedu right baba ayo dzokurere pakutaura kuti ndine mushonga wandinawo wezvakati gondwa turuka nemushongonyo taure kwanhu kuti unazodzenyi taure kwanhu vese kuti zvinazojeka fora kwambore ndakaromba mushonga wenyoka ndakaromba mushonga wegondwa waturuka yanza chindwa ndipe kuno mushonga wacho iki ndakuwapa mushonga wacho taure kwanhu ndakuwapa mushonga wacho mutunza kuti uyu ndiwo nyoka wacho uyu ndiwo gondwa waturuka ndisitsawo kuno uyu ndiwo gondwa waturuka rushinzwe ero kutaura kuno noize taura uyu ndiwo nyoka wakaimboimba itona timbira chimbo chiyena mai haleluya baba vachataura handifika kuti chipararai chitsvai vanangu ndindika kutsvagai ndindika kurombai chipararai handitika variyo vega mira ipapa taure kuti daiso taurisai vanangu chipararai ndindika kutsvagai zvikwambo nyoka ndindika kutsvagai chipararai uyai kwambo nyoka zvose ngaiparare ora nhasi zvose ndakuroma nyoka ngaiparare disi ngariparare gondwa ngariparare zvose ngazviparare uyai uya uya
hanzi divisi gondwa uya zvikwambo uya ndichenese nhasi ndizichenese zvangu nhasi andichada zvese uyai ndichenese mukati mevanhu vanhu vashandida zvose ngazvouye zvikwambo zvidhoma nyoka gondwa zvose ngazviparare vara nhasi ndichinobunhu pane vanhu kumwe kuvengwa nevana gara zvakanaka uri kusunungurwa vana zvose ngazviparare tauremegani gondwa ngaiparare nyoka ngaiparare zvikwambo ngazviparare zvizhwa ngazviparare zvose ndine kakutorai saka zuva ranhasi handichakudai ndida kuti ndichenewo pamberi pevanhu vana havachandiona semunhu saka zvose ndida kuti tiwirirane zvese ngazviparare tiwirirane nevana vese nevavakidzana vedu vese tiwirirane tigare zvakanaka taurai zvose zvikwambo zvidhoma nyanga gondwa nyoka zvose ngazviparare zvikwambo zvose ngazviparare zvose tinungurwe tigare zvakanaka tisinganongedzani tigare zvakanaka takabatana vanoono tisengete kungonzi uyo zvese tongose kwamuri titungamirire tigare zvakanaka zvizhwa kwambo nyanga gondwa zvese ngazvibatwe muyamuteerere kunoki munhavunza iyo avasine futi tienda kuti papachi pamatari totangavunza ava inini tese handidira semhuri dipafuna vamwe vese zvikwambo zviparare dhoma nyanga zvose ngazviparare mwedivisi zvose ngazvisorore mwenyoka zvose ngazviparare nyoka zvidhoma isi gondwa ngariparare zvose nhasi zvose tigare zvakanaka tirene hama dzangu tisanongedzana nenongedzano zvose nyoka ngaiparare Juga mjana kuna kuna. Kuna nyoka chisi. Kana haya zitendo kutembuka tusajisha. izvi zviri kuitika zvakasiyana nezvinhu zvatakatarisana panapa izvi izvika izvi munhu akutongoita hake mapipa toda kuti abate nyoka munhu zvaafambira nezvaakuitika izvi yatolosi
boza autongopisa feki atakurowa shiratsva pasina nyoka itamboona hembe dzedu dzatsva mutishu kungoti munhu atendere kurova shango muchande munogara panozopisa hembe nezvizvi munhu angazopisa hembe dzeanhu akatarisa musha uchene kati takutowedzerwa nhamo kosta tine majaketi 1 ndo akupiswa acho saka apaka pazviri kuenda ka hatine urombo nekuti tiri kuramba tichingobirwa vanhu vemapipi ndo vari kuramba tichisangana nazvo tine matambudziko asi vari kuramba vachiwedzera matambudziko because vari kutopisa zvinhu zvedu isi tiri kutoti tiri kutambudzika nekuti tiri kushaya zvinhu tikuda vanhu vanotibatsira asi vanhu vachona vari kuramba vachiuya vari kuuya vachitibira vari kuuya vemashura vemapipi zvinhu zvaitwa hatina kugutsikana nazvo because vauya ava ndevemashura zvavaita hatina kugutsikana nazvo zvinhu zvekuti hatine urombo totosvika kuzopara mhosva pakuti tazonetsana kana kuzorova vanhu vakadaro vanoita mapipi isitiri panguva yekurwadziwa yekutambudzika nekuti zvinhu tinenge titori nehasha nezvinenge zvakabatwa mumhuri asi nezvatakuitirwa vemapipi ndo vari kuuya izvo zvaparadza zvinhu tanziburisai hembe dzenyu dzapiswa nezvemapipi zvisina zvataona zvatibatsira vari kutoparadza vari kuwedzera tiri kurwadziswa pakurwadziwa kwatiri kuita tiri kutowedzera kurwadziswa izvozvo vanhu hapana vagutsikana nazvo ndeve mapipi vauya mira kuona zvichatarira mashirasire kumba kwakwa ya chawakaniwo tsana awinero upi aiwa kuwina hana babanza hauna kuwina hanzi baba nyoka inoningirika chainzwa atamba nenyika achipisa bhaketi nehembe dzedu aiwa zviripo sei zvakadaro seza munhu anobata nyoka aiwa hana kuwina panapa inini ndine mishonga ndo zvine ukama hwashine iwo ini ndikati iwewe watadza kupfembera kuti mundaraunda mushonga aiwa inini ndati inini harisi pamusoro tingati isusu basa ramaita manga matopedza here kana kuti richiri kuendera mberi ndakasandapedza nai ndakombera here nai basa asandapedza saka basa vanatanga kuti saka inibaita basa asandapedza saka muchine nguva yakarebere mutimupedza ndipatakaona ndichota kuti daso asandakombera kachidikanakana kuti pana ndauziva ndepekuti aiwa ndandoda kuziva kuti nyoka yenge ichawanika here aiwa pamusoroi nyaya ipainga sakabanza paipa pakutanga kwangu inini handiitika ndataura ndakati inini handisi pakubata ndandati baba vashedze mushonga uye handiti natobvumana ne handitika chidaape saka iwo apokapo tichimira kwemurume uyu handitika zvakanzizvo pamusoro ndine mushonga muhomwe wagara wanga waripo mushonga wekwa vanhu vese vari kuuya vari kuurakidzwa mushonga uri uzikanwa kudaro mushonga hatingade kuti waudedza hauna kuudedza iwoyo uyu wanga utori muhomwe hauna kudedzwa uyu hauna kuudedza waudedzero baba imi sekuri mushonga wadedzwa ero aiwa kwete uyu avachienda tadzoka kwamuri sekuru basa raitwa namadzibaba marionawo sei aiwa harina kundigutsa pane here zvatingati vaita pakuedza kubvisa mushonga iyi aiwa hauna chavakwanisa
ko basa ramaitirwa nagogo munotiwo kudinaro ragogo randigutsa zvako zvekuti dai varamba vachiendera mberi vaikwasa kuwina navo vaikona kutibatsira. Great, sekuru tiri kunzwa ivo vari kuti vaona kuti mune mushonga ichokwadi here? Ivo havana kuronda dare iroro. Ini ndinatotaura kuti ndine mushonga wandinawo. Ini ndatoona kutoti akuwanza nhoroondo isiro nyaya yandiri kuda. Handika angakuwanza nhoroondo. Saka ndibva ndamuti ndine mushonga wandinawo uwe nawe dziri panapo. Handiti? Maita basa, asi tingati kubva zvatanga kurwiswa nhau yenyoka iyi. Tingati here pane shanduko yati apo, pane zvatafamba here sofa kana kuti hatisati. Aiwa, but dai Gogo vakaramba vari muground, tinogona kuwina. Zvichikuda chipostori, zvikuda chivanhu. Nekuti zvakatorwa kuti vanhu. Maprofesa ari kuuya vese vari kuuya vachiita zvimapipi zvavo zvavaswera vachiita kaizvi. Toda munhu anobata chinhu kuti chinhu ichi otaridza kuti voratidza vanhu kuti chinhu ichi chandabata ichi choiswa apa chinhu. Handiti chinhu chodzodzwa kwachiri kana chiuya nemushonga kana chiuya neite chionawo chinhu kuti ichi. Nokuti zvekuswera chitambisirwa nguva hatichada isi tapisa mabhachi keda. Handiti vakawanda vapisa mabhachi kavo vakapisa mabhachi kavo kuti kuda kuona chinhu tochiratidzwa kuti icho.
Sa gogo isi tanditi gogo ari right. Do kusaidi gogo tanditi gogo ari right. Danji vamana mbichana zvinoani achida kuti vhiringidza ngambomira kusaidi uko kwavari ko ngambotambira kunzoko yadhu. Vanonyeba vadi kuibata vanochabata. Hapana chavabata kana hwani. Isi zvatakuita kaakuya zvezvikataka kuchidhira naye gogo ngapedze basa ravo. Gogo ndo akataka nechi nematara avo ngapedze basa ravo. Chete gogo pedza matara avo kana vachihwina matara avo. Isusu takukumbira kuna gogo ndo vatiri kuda kufamba navo. Tanga tichifamba navo mbichana asi tanga tichisvika kwatiri kuenda. Izvi zvemapipi izvi hatichada. Isusu taneta nekushungurudzwa mukati memusha uno. Ezvezvionai madhishi akutsva sekuru vachasara vachishandisira pai. Vanhu vemapipi venyoka dzavo hatichada isusu takukumbirawo zvedu. Gogo ngavauye vatipedzere basa redu takachifamba navo zvakanaka chete. Pane vanhu vakutora mukana wedambudziko riri mukati memusha uno kuti vanouya vachirakidza vanhu zvinhu zvisirizvo zvikufambirwa nevanhu. Vanhu vari pamusha panapa vanotori nedambudziko roda kubatsirwa. Iko zvinezvi vanhu varasikirwa nenhumbi, upenyu hwakaoma zvinezvi. Sekuru vari panapa hazisi kureva kuti idambe riri kuitika. Ritori dambudziko rine musha. Asi munhu anobva kwaanobva osweta mapipi ake pamberi pemusha pevanhu vakuru. Iko zvinezvi tanga tine vamwe vanhu vakuru vanenge masabhuku. Tanga tine vakuru venzvimbo vanenge vari panapa. Mwana mudiki oya oita mapipi pamberi pevanhu vakuru vakadaro. Zvinova zvinhu zvakashata. Zvichasvika pakuti munhu iyeye agozorohwa mukati memusha muno okuvara. Yoita imwe mhaka futi. Saka taachikumbiro kana painewo mapurisa kana kuti paine vanokwanisa kutibatsira vatipowo vanhu vanotichengetedza. Totora vanhu vemusha vanova ndivo varidzi vedambudziko voita dambudziko ravo vari vega pane kuti tinokwanisa kunge tine vamwe vanhu vanozoti influencer kuti tirove vanhu vanenge vatiitira misikanzwa. Vemisikanzwa taachikumbiro kuti munoita mapipi enyu kwamakaadzidzira. Moya vanhu vanoda kubatsira musha uno sezviri kuitwa naGogo. Ndatenda hangu. Kuna gogo vari kubata basa nemazvo chaimo. Ava matsotsi aya hapana zvaaita. Matsotsi ayo ndezvekutsvaga mbiri yavasingagoni. Gogo vari kushanda nemazvo chaimo tiri kupindirana pachivanhu. Zvekuti zvinhu zvedu zviri kuda chivanhu. Kwete ava zvenguo tsvuku hapana chiri kumboitika. Noizi chete. Chitsotsi chiri kuitwa. Kuti kana zvese zvavaita hapana zvine musoro. Hapana chafamba chine musoro apa. Hatina kuwirirana, hatina kupedzerana. Kagari zvavo. Muri Zimbabwe ndofunga chirongwa machiona mavaona vana Madzibaba vaitawo zvavaita. Hembe dzapfuta. Hembe dzabvira. Dzanganduma. Mazambia. Masheti. Toda kuti titombodzwa veruzhinji kuti vanotiwo kudini basa rabatwa pano nana Madzibaba. Muli yeZimbabwe nthemba libonile umsebenzi adulapha. OMadzibaba bayenzile umsebenzi wabo bakhuluma bakukhulumileyo babona bakubonileyo. So sibonile themba libonile izinto ade zisenzakala amadishi lawa agcina sebhebha sokuthiwa yikho ukusebenza kwakhona. So lathi sathi siza ukuthi abantu bathini bakubone njani. Iko kuchipostora hakusina manutrix here. Nyaya yekusanganisa mvura netumanhingiri tinotengwa mashopsi. Wobva wapfuta moto. Chemical reaction. Zvadhakwa dzakutota hembe dzatsvera mahara vanhu veukama vanzisaika paya mazviona hembe dzaiswamo madhishi atsva. Sekuruwo mavanzwa zvavataura hanzi ahewa. Hapana dhira apa. Vakanganisa Gogo. Zvakaoma. Muli yeZimbabwe nthemba libonile umsebenzi oyenziweyo ukhulumile ukuthi hayibo laba bantu sebephambanisa uGogo mina yebo ngoba ngifuna ukuncedwa bekungasoke ukwenza ukuthi ngiyale kodwa mvumile njengoba bebesithi bayancedisa kodwa abakwenzileyo it's nothing ngoba yena uveli yabona uyazibonela ukuthi lapha kunje kodwa sikhuluma nje amadishi sechile amahembe sechile ibhachi likakhulu esaqalise ligqokile namhlanje ende murati ngayivenge nokuthi vanhu vasvika tabva kumuzarabani tauya kuzokusunungurai 10 minutes sinenge tapedza saka isusu tatiwo aiwaka kana vari kuona kuti Gogo hapana zvavaita aiwa ngavarovechi ndima asi makata ega kukwira Gogo kunzima ezinye izinto singazikhangela sibone ngazathi ngokokudlala kumbe zinganekwane kodwa yikho kwenzakalayo nthemba lizibonele. Saka apa tichakunzirai chirongwa Gogo vachivharisa dare renyoka vapedza basa ravo mhuri yasunungurwa. Ndo chirongwa chamunofanira kutarisira mune ramangwana.
So okwa elakusasa kumele likhangelele uhlelo ugogo eqedisa phela ngoba ngokuchasisa kwakho besithi uyabafuna ukuthi bake bayogezwa emanzini so yikho esizalinika khona sibona ukuthi bazaphumelela yini ukuthi bahambe bayogezwa njalo nje kukhulunywa ukuthi Themba lizwile emuva laphana umuthi kakhulu lo ade ucingisiwe ukuthi ubanjiswa inyoka ngumuthi ade uhambisa izindaba zangikhona ukuthi kube lula ngoba ngumuthi aqala ngawo uchisiwe so ngeyinye indaba yokuthi ukukhulu so kumele abuyele emuva aqalisa ukucinga umuthi wome ukuze aqedise ukulungiselwa hanzi vakuru vakati kurawone kurawo zvisinei muri yezimbabwe ndovimba mafadzwa nechirongwa chatakupai muzuva ranhasi rangu zita ndinonzi Henry Neshamba elamigama nguThando class asi musakanganwika kusubscribe kubaya kuma-like button tuma-like sharing vachishare Facebook tiriko zvakare munotiwana ikoko tosangana mune dzimwe nyaya dzinopisa kusanganisira iyoyi haisati yapera sizohlangana enhlelweni ezilandelayo Themba liyabona ukuthi kasikaqedi sizagcina emaphethreni sibona ukuthi lathi kusagcina ngani ende chandofara kuzisa imuri yeZimbabwe ndechekuti nhasi soko ndiwo vari kuimba goodbye my friends tanga henyu ndokudayira isoko goodbye my friends goodbye my friends wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu goodbye my friends goodbye my friends wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga